ndakazama nepese in my mind nemoyo mangu ndikuona kuti zvese ndakazama nepese panogona napo pamwana uyu kuti ararame. Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wokwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, uko kwatinoona mukana wekutaura nevasungwa kuti imhosva ipi yakavapinza mukati memajeri uyezve nekurarama kwavari kuita mukati mejeri. Asi nhasi uno vadiwa vatari nevateereri ndakuona mukana wekutaurawo naPau. Ndofunga masvondo akapfuura tine nyaya taiona pazvivhitivhiti mumaredhiyo mumanewspaper emudzimai kana kuti musikana akatengesa mwana wake ari kuSouth Africa akamutengesa 25,000 rands. Takazoona achizopiwa mutongo we10 years ari mukati mejeri. Saka pazuva nhasi tamushanyira kuno female prison kuti timbotaurawo naPau kuti anyatsotudza kuti chii chaiitika ende chii chakakonzeresa kuti azosvika pakupara mhosva yakakura kudai. Tinokuchingamidza Pau. Wakadi yako uri sei? Ndakunakanaka kudai pameso ka Black Beauty. Pau, takushanyirawo kuno kuti timbotaurawo newe. Nyaya yako hapana singaizive. Nyaya yako yakaverengwa nevanhu vakawanda, vamwe vakaiona paTV, vamwe vakaona pasocial media. Vanhu vakapawo pfungwa dzavo, vanhu vakataura zvavanofunga. Asi isusu tati aiwaka hatingateerere makuhwa kana mafunga regai tinozvinzwira pamhuno sefodya. Shona wainzwisa kai kuti tinzwe kumuridzi wacho kuti nhai Pau chii chakaitika panyaya yako? Nyaya yangu ndingati ndakatambudzika kubva ndine pamuviri. Ndakabva kuSouth Africa 2022 muna November ndisingazivi kuti ndine pamuviri, ndichienda kunogara navabereki vangu. Ndanogara navabereki vangu ndainetarisira kuti ndite business ndiri muno muZimbabwe. Asi pandakasvika kumba ndakagara 3 weeks. Ndagara 3 weeks. Baba vangu vakabva vaudza mai vangu kuti ndaimuudza mwana wenyu abvise profile pic ndakaisa paprofile pic pavo. Saka ndakapindura mama ndikati, mama dzimwe nyaya dzinoda kuti mupedzerane muri imi pachenyu nani nababa. Ndobva ndati plus ini ndakura ndakamboroorwa, ndiri munhu akamborahambwa and ndine munhu ane munin'ina nevana vatatu vese. Saka wai baba vazosarudza kuti ini ndibvise profile pic ndakaisa. Saka mama wakabva vaenda kanoudza baba. Baba vangu ndipo vakadaira kuti nhasi hapadyiri nopisa. And for sure baba vangu vakataura izvozvo kuti hapadyiri nopisa and hapadyiri nopisa. Saka ndabva ndasimuka ndobva ndaenda kunopotera kumunin'ina wangu kumba kwake. Ndapo ndakabva ndaziva kuti ndine chine pamuviri papane 1 month. Saka zvapaya pane 1 month ndakagara nemunin'ina wangu mubvuma. Ndagara nemunin'ina wangu mubvuma aitoshanda achichengeta musha womunhu. Chengeta musha womunhu tairarama nemari icho ndichienda navo chitenga chikafu. But mari yangu enda ndakasungirira ndakatengesa mombe yangu ndakatenga kuno kumushandira kuSouth Africa. Mari yayo ndiyo ndakazokwirisa ndodzokera South kuna baba vomwana. Ndadzokera South kuna baba vomwana. Baba vomwana ndichinosvika ndichivatsanangurira kuti ndonyaya ndakadzingirwa nababa. Ndakaramba kuti ndidi kubvisa profile pic ndakaisa profile pic yavechi baba vomwana ivavo. Saka ndabva ndamuudza plus ndakaona kuti nditeerere zvainge vachitaura ndine pamuviri. Nyaya yacho yaizokurisa vakaziva kuti ndine pamuviri. Saka iye akabva andiudza kuti wawirei usina kundiudza. Dai wandiudza uchiri kuZimbabwe ndaita imwe plan. Ndikati hapana zvimwe zvandaikuudza because ndakakuudza kuti ndadzinga unoita plan. After that ndobva ndauya kuno. Ipo paakangosimuka akati sara ukagara ipapo ndodzoka. Ndobva andisiya. And ndobva aenda zvamuchose haana kumbobvira azodzoka. Ndopa ndakakumbira mumwe mukadzi kuti andichengete. Apa mimba yanga iri yakushandira kuti inde pa2 months. Ndakumbira mukadzi kuti andichengete. Ndamukumbira kuti andichengete ndobva ndachengetwa 2 weeks ndichishanda ndobva ndazonotsvaga mukuku wangu wandaigara. Imba yemasinga yaita 250 rand.
pandakatsvaga imba iyoyo ndobva ndagara ndobva tanga kushanda. Mimba yava kuda unokwanisa 4 months ndichishanda, ndipo pandakakonawo kushanda nandorara pabasa randaishanda ndirokutengesa munoitwa zvechikurukosa kuBenoni. Muchiita zvechikurukosa uku murume asandida, haachafotauri neni, haachafoni kuti ataure kuti ari kupi kana zvatongoita like zviya zvekudhambana kana zvechihure. Saka ndakabva ndatanga kukumbira mastendi angu muridzi wepamba ndaigara. Ndaikonewa chaiko kubhadhira 250 rand yerent. Saka ndatanga kutsvaga mapiece job kuvarungu ndichishanda, but ndaimawana apo neapo vashoma vaidawo nokuti zvaitoratidzira kuti ndine pamuviri. Saka ndakabva ndatanga kutambura zvekurevesa ndichikumbira chikafu mumusha imba neimba munonzi muKingsway muBenoni, South Africa. Vanhu vaindibetsera neupfu nemafuta nesouti ndichitorarama ndichitengawo futi chikafu nemari yavaindipa kusvikira vabomwana vazodzoka. Pavakadzoka ndobva ndanozamawo kuita semukadzi ndichinyengerera kuti andidewo kusvika ndapona andichengetewo, but haana kukwanisa kundiunderstand ende haana. Ndaiti ndikamufonera aindibloka namba dzake asingadi kuti dzifonerwe nenhamba dzangu. Ndakasvika pakunyengerera netsamba chaidzo ndichinyora tsamba dzemapepa ndichitumisira kwaari, but aikundikana kundipa 10 rand kuti ndikwanise kuchengeteka. Ndakagara kubva ipapo yave pa6 months ndobva ndafunga kuti ndoita sei, handisi kushanda, handina basa, mastendi handisi kumupa mari yake, ini wacho handina chikafu, ini wacho handitona kana nechekuti ndipfeke chaicho handitori. Ndakangobva kuZimbabwe ndakangotakura sechewo, handisati ndakwanisa kutenga nhumbi dzekuti ndikwanise kupfeka inini. Vanhu vaindibetsera nehembe dzemabhero dzakawaridzwa zviya zvemadhiresi zvokuti ndikwanise kupfeka kuti dumbu rangu rinyatsogara. Saka ndakabva ndatora foni yangu ndobva ndaenda pawifi. Ndanga nditorina nemari yekutenga data kana bundle. Ndobva ndaenda pawifi ndikatanga ndaenda kambonzwa nevanhu kuti ukawana vanhu vanokonekitana nezvanhu vanoita zvekuadopta vana unogona kubatsirika. Ndobva ndaenda ndikanovhura Facebook yacho ndakaivhura ine rimwe zita risiri zita rangu. Ndavhura Facebook iya ndobva ndaenda pagroup rarakanzi adoption. Paadoption paya ndipo pandaka requesta ndichisenda mava ndichiti ndiri musikana anonzi Pauline Maganga, ndine nhumbu, ndikotambudzika, handina chokudya, handina chokubhadhira rent, ndiri muSouth Africa, vabereki vangu vakandizinga nenyaya dzepamuviri. Baba vangu ndakazama kutaura navo kuti vandiregerere, baba vangu vakandipindura kuti handisi mwana wavo. Saka ndiri pamahwani kuti ndikwanise kukumbira vanhu 300 rand yekuti ndinoita abortion mwana wangu. Ndomuda ndiri munhu asina mwana, ndakamborambwa for first marriage nenyaya yekuti ndakanzi ndina pamuviri, ndakatodzoserwa negupuru mombe 3 chinzi handina pamuviri. Saka ndakabva ndasangana nevanhu vanokwana kuti level 3. Ndasangana nevanhu vanokwana kuti level 3. Vanhu vacho iye anonzi Janet Marie, koita vamwe vaviri vasiri venyika ino yeZimbabwe. Saka ndaiposta nechirungu. Saka pandakarespondiwa nechishona ndipo pandakatora munhu iye ndikamusoredza padhuze ndikati ndokumbira kuti undichengete kubva pa6 months pano. Wandichengeta kubva pa6 months mwana ndokupa oita wako kosa ndina machengetero andinomuita. Ndipo pakandichengeta kubva pa6 months achindichengeta but machengetero aindipa 300 rand yega yaisingashandi kubhadhira rent kana kutenga chikafu ngati rent ndaitora 200 akanitumisira 300 rand. Ndatora 200 rand ndopa mastendi mari yake yaitoshota ne50 rand. Imwe mari yechikafu iyi ndaitomukira kuzviminda zvinorimwa nemazuva. Ndoenda nonoma kusense ndopfeka maplastic mumakomba. Ndonoba zvibagwe, ndoba nzungu nezvinyemba ndozvikwatisa ndodya. Sometimes ndonda panenge pakarimwa muriwo kare, madzinda anenge akasaririra ndotora zvimuriwo zviya ndodya. Ndo life yandakararama kusvika musokupona ndakapona.
Musopona ndakapona ndisina kana nenhumbi dzekupfekedza mwana neheti aivasina ichinobva saka ndakarwadziwa nemimba musi wa 24 June manherunheru ndiri ndega ndiri mumba saka ndisina munhu anondibetsera ndobva ndaenda ndikanoudza masitenda wangu ndikati mama ndarwadziwa nemimba ndobva vanditi orit rega titsvage mhota yekuti udi tokuperekedza but unozomubhadhara kana wazotanga udi kushanda ndikati aiwa ndichamubhadhara bcause ndakatemba kuti ndichaudza mukadzi uya kuti kana auya kuchipatara ozondipawo mari yekuti ndibhadhare vanhu vanenge vandisiyenga vaenda neni kuchipatara pandanosiyiwa kuchipatara ndasiyiwa kuchipatara ndikapimiwa ndobva ndanzi usikwanisa kuti upushe mwana saka unofanirwa kuti uende unoitwa operation saka unofanirwa kuti wasaina but munomu muchipatara for you mubinoni munobhadhara mari 2.8 kana munhu wapona mwana ndipo pandakatora eti ndotanga ndazivisa munhu ari kuya zondiburitsa kuti kana chiuya wakabata 2.8 yaizofanira kubhadhara kuti tibude muchipatara noti ndiri muforeni apo ndina muchipatara chebinoni muforeni wese anobhadhara mariyo kana aponera muchipatara saka ndakabva ndaenda ndikanooperato ndakasaina ndikaenda naoperato mwana wangu ndimupone vandapona mwana wangu anwaya mukomana ndobva vanzivisa vapona mwana mukomana vandatenda ndopapa ndakaedzoserwa kumabhedhi vandatanga kufonera Janet Marimouya ndasati ndamuona direct apo asvika ainiforiwo akauya ndobva ndamuti kurudwa 2.8 yekuti tibude muno nemwana tinopuwa kadhi chete kana ukabhadhara 1000 kana ukasabhadhara 1000 hatibude muno nemwana anenge achitozosara muno endobuda ndonotsvaka mari yekuti mwana abude muno pabhadhara 1000 takapuwa kadhi chete iyi inonzi chibirth mapepasi ekuti kutorwe birth ayana kubuda nenyaya yekuti hapana kubuda 2.8 but abuda ndobva tanogara tobva taenda kumba patanogara ndipo ndakati kwaari ndaitomwisa mwana wangu kubva ari muchipatara ndimwisa ndipo akati ndauda kuti ndinochimwisa mwana makuseni masikati nemanheru ozomwisa kawani kuitira kuti akwanisa kujaira gaba ndanditi naye chigara tese ndipo pakazojaira mwana wangu gaba ndipo paakadonha guvhu ndobva tadzokera naye kuchipatara kucheck up yekuti guvhu rake rakapora here inini operation yangu iri kuita ndirikugona kuigeza here ndipo anochekwa zvikanzi chindai mocheka nzeve ndobva zvanzi zvese muri kugona and for you zvese takapasa ndipo pandakazomusiya ndobva ndati iye akati ndakuenda kupi kuPort Elizabeth mwana anga asati akwanisa mwezi ndobva ndamugarisa pasi tiri vaviri vandamusananguri ndikati inini ndiri munhu asina mwana but situation ndakakwanisa kuchengeta mwana wangu chipatara kadhi iri randaenda kubva ndiuye muno muSouth Africa ndakanyoresa mimba yangu ndaenda kuchipatara nemwana wangu chikandisvike pakupona asi chinowani chanyanyisa kundishungurudza ndechekuti vabereki vangu vakandiramba ende ndakazvidukupisa semwana ndikakumbira chiregererwa baba vangu vakadayira kuti handisi mwana wangu after that murume ndobva ndiramba zvakare ndatizira kwaari apa inini ndakaramba kuwirirana nevabereki vangu nenyaya yekuti murume wangu ndaimuda ende ndaimuda nenyaya yekuti baba vangu vakanditebvisa profile pic ndikati handikwanisi asi zvese upenyu hwangu waita marara asi mwana wangu anokwanisa kuda kumubvisa anokwanisa kuda kuti ndimusiye kuvanhu vasiri verudzi rwangu ndakusaridzaiwa kuti ndiupe mwana wangu umuchengete and iye akabva atora mari shoma kuti mari yake yese mari yake yakaita 25,000 rand pane akandichengeta kubva ndine 6 months
up to yakazondisira kuti ndikwanise kurarama ndiwane pekutangira ndiite business. Ndazvipira nemwoyo wangu kuti ngaende neshe ndimwana ndobva anogara kuPort Elizabeth. Agara kuPort Elizabeth zvokuti akafamba sei akabva South Africa achiuya kuZimbabwe handina kuziva because ndaisinganyanyisi kumubvunza zvinhu zvakawandisa pamusoro pemwana. Ngati ndaimubvunza ndaigona kumuti ndaruta mwana achirwara. Ari kurwara ari sei mwana? Ondipindura kuti mwana ari paakanipindura mwana ari kurwara aive neflu South Africa. Paakazoya kuZimbabwe ana kuziva kuti ave kuZimbabwe. Ndipo paakazondisendera imwe message akati Pauline ndikuda kukupa mari. Pandinoda kuzokutumisira mari yangu yaita ari kuno ndiri kuZimbabwe ndiri kuvaka. Kati alright mwana ari safe kanzi bo. And pasina 2 weeks ndobva ndazofonerwa nchinzi munhu asungu. After 5 months ndamupa mwana. Ndopanazofonera kuti munhu asungwa ndopandaka moyo kubereka wakandibata ndonyepa. Ndiri kuSouth Africa. Ndaishandira munhu ndasina mari yetransport because inini mari yangu yandakasiyirwa kuti ndikwanise kustarta life ndichitengesawo. Pakaita operation munzvimbo yatoshandira mutendero kuSouth Africa. Pakaita operation ndobva zvinhu zvangu zvadii zvatorwa nemasoja nechiti nokuti masoja akapinda totizira pasi pamugodi. Zvese ndobva ndatanga kushandira munhu. Ndatanga kushandira munhu. Saka ndakabva ndamupindura kuti ndine message ndamupindura ndati asongochitadza kuchengeta mwana kai. Why wasosungwa? Hazvina kuuya mumaindi mangu zvizhinji nokuti zvese zvandakazviita murudo anambozviita mukuti ndaida kupfuma kana kuti ndaida something in life. Ndaingoda kuti mwana wangu ararame ndichiziva kuti ndiri kutaura nemunhu wacho ane mwana wangu tiri kuwirirana iye ari kuchengeta mwana wangu. But ndakabva ndatanga kutaura naye foni yake yabva yatadza kuresponda. Ndabva ndazoona hama dzake dzikatanga kundifonera munhu asungwa ndakati chii chamunyanyisa kuitika. Vakatanga kundudza kuti aripoterwa neshamwari yake ameno zvinhu zvavakonana handina kuzvida kuzviziva. Ndikati manje ini handina mari transport yekuti ndiuye kupi kuZimbabwe. Ndipo plus handina kwakusvikira vabereki vangu vakandidzinga. Ende hama dzangu zvinhu zvezvataurwa nababa vangu havana chisei havanoita. Saka vabva vanti already titumisire chii. Ndega tikutumisire mari tikutengera tiketi. Ndakutengera tiketi uya sezvo chitauna mari. Ndati nditengere tiketi nhasi kana mangwana ndopira ndouya ndimborege kuuya. Ndabva ndauya zveshuwa. Ndauya ndobva ndasvikira kuhama dzake dziri kubhindura. Svika kuhama dzake ndotobvunzisisa ndoda kuziva ivo vari vanhu vari kutotyawo nenyaya dzacho. Kasaiwo ndoda kunzwisisa kuti nyaya dzacho dzakambofamba sei chii chakaitika. Ndipo paakanditi pandakanzi apa nyaya idzi dziri kutyisa. Ivo havana kuda kundizivisa zviri seri kwenyaya. Ndipo pandakaenda kumapurisa. Ndakatanga kuenda kucourt 14 kuRotondo. Ndikaenda kuna clerk of court. Vanonozivisa nchiti ndinasingazivi kuti nyaya dzacho dzofamba sei. Handisana mbosungwa, handisana mbopara mhosva. Ndasvika kuna clerk of court ndikati nenyaya yakadai yaJanet Marimo ndanzoti akasungwa. Ndobva ndasvika ndobva vandiudza kuti wapinda mucourt 14 ndimumhari nhasi idhei rake recourt. Ndobva ndanopindamo. Ndobva ndatosvika kuna pipi nchiti ndini mai vemwana. Ndoda kunzwisisa kuti munhu yakasungirwei. Zvikanzi amida nyaya dzenyu dzotangira kupi Central. Kwamunoenda Central kwacho ndasingakuzive. Uyu Janet aive naloya. Ndobva ndaperekedza loya wacho. Ngati ndokumbura munosiya pagedhe peCentral. Ndobva ndaperekedza kuCentral kuya. Pandanosvika kuCentral. Ndasvika kuCentral ndikatanga kuvaudza nyaya yangu. Ndichivataurira. Ndataurira ndikanzi novharirwa 24 hours. Wavharirwa 24 hours. Nozi haisi 24 hours. Ne madays matatu anotaurwa ndakanga mauta 48 ndichaziva. Pandagara ndipo pandakazoiswa kunoko muna December. Ndikatambira Christmas muno ndikazo. Saka ine ndakangozoona kuti nyaya iyi beta nditaure chokwadi changu. Asi handina kuzokwanisa kutaura chokwadi chese sezvachiri mukoti.
ndaita zvokubvunzwa ndodaira, asi zvinonetsa kuti munhu akasike kuzvinzwisisa situation yandandiyo. Ndiko kuti sinei ndakabva ndazoti ndiri muno mujeri, ndakabva ndazosanganawo nemaprograms anodzidzisa. One ndakaita inonzi forgiveness ndakaidzidza kubva muna December, ndobva ndazopiwa certificate. But ndiri pakudzidza ndakadzidziswa kuti wangu vabereki vako unoziva zvawakaita ivo vanozivawo. Saka wadiwa nyora tsamba yokuti ukwanise kunowakumbira ruregerero semwana, yekuti vanhu inovasvitsa. And for sure ndakanyora ikaenda, ndakazopindura namai vangu nabamukuru nasisi, vakandiudza kuti baba wako regerero. Ndakatanga kuregererwa nababa vangu ndamuna mujeri, ndipo pandakazokwanisa kutaura chokwadi pamberi pedare ndichikumbira ruregerero, nokuti huku ndakatadza. But matadziro andakaita nyaya handina kuitira kuti mwana wangu aende andipfumise, kana kuti mwana wangu aende anourawa, kana kuti mwana wangu aende anoshandiswa zvinhu zvisizvo. Nokuti one, ngati handina mari yandakadya, yese mari yandakashandisa ndaiita kuti ndirambe ndine mwana wisvika mukupona kuti ararame. And ndandisi hama dzangu inini tatozotanga kuita relationship ndatova muno mujeri. Pesa apa vaona soti kumitisa kwandakaitwa, ende nanhasi zvondishungurudza pakuti wai baba wangu inini vakazosarudza nzira iyoyo, nokuti ndandiri munhu ndakarambwa first marriage, ndikadzoserwa mumaoko mavo nemombe dzegupuru. Ndikatanga kumborarama ndichishanda ndiri South Africa, ndikadzoka semwana ndakatombotenga mombe dzangu ndikatenga kumba ndichiitira kuti ndirarame life navabereki pamwe chete. But chinhu chidiki baba wangu akagumbuka nokuti ndaiwana munhu wandofambidzana naye, ndamuisa paprofile pic, zvakava zvakavagumbura. And nanhasi zvondinetsa because first born yamba medu yakamboitwa izvozvo, and yakatombogara 2 years dziri strong. Vaenda kunoroora kuti varoore, baba vangu vakaramba mari yeroora. Saka inini ndakangozviona soti baba vangu havasi kuda kuti ndiite murume, kana kuti nanhasi I'm confused. Ndikutoita like ndiri kuzvirota zvinhu zvacho zviri kuita like. Alright, Pau. Baba, ndofunga uri kuramba uchitaura kuti baba uri kushamisika kuti chinhu chidiki. Ivo musi wacho vachitaura nenyaya yeprofile picture, pane mashoko avakabuditsa here ekuti unogona kuona kuti maybe nyaya iyaya yekuti ndakadzoswa negupuru ichiriyo yavakabata, asi vazomboshandisa profile picture kana kuti nyaya yegupuru I think vasvikangamo ndokufunga kwavo, nokuti pandakarambwa ini ndakatomboinda ndikanoshanda zvenguva 2 years ndisipo pamba. Uku kwa 3 ndandoda kukwanisa 3 years ndisipo pamba, uku kwava kudzoka kumba. And ndakatobva ndisingatozivi kuti ndinechi ndepamuviri zveshuwa. Ndairara nemunhu ane zvisiri pamutemo, nemunhu akandipa pamuviri apa. And ndakauya kuvabereki ndisingatozivi kuti ndine pamuviri. Saka murume wako mama agara nguva yakareba sei muri mese kuSouth Africa kwacho? 2 years. Pa2 years. Saka ndopa wakazodzokawo nemi. Apa paukadzoka manga manetsana here kana kuti? Zvazviri zviya zvokudanana, zviya zvokuti iye anenge ane kwake ndichi nekwangu ndichisevenza. Kana munhu adawo kuenda kumba kwavo vanoenda, nokuti nyaya yekuroorana tasati tave ndizviya zvokuti kana uyo adawo kuuya kumba kwangu uya, zviya zvokungodananawo vanhu vasati varoorana. Iyewo anga ari munhu akaita sei murume wako? Murume wangu uyu aive munhu aidhakwa, but ndingati pamwedzi wandazoenda kufunga kuti ndinde ndinoshanda ndiri kuZimbabwe, ainge arwara 6 months asingasevenzi. Ndaishanda
every day. Ndaimupa mari yangu yandaibva nayo, ndaimupa 200 every day yekuti akwanise kuitawo murume pane vamwe varume, asarerutsirwe achinzi ari kurwara asingatenderwi kuti aende anoshanda pasi pemugodi. 6 months dzese chimuchengeta. But chinhu chwani chakandirwadza ndechekuti iye pandakamuudza kuti vabereki vangu inini havasi kuda kuti ndiise profile pic apo, ndokumbirawo uzivisewo vekwako kuti ndirichi une mudzimai akaita usiye, nokuti inini ndaimuda, ndaidanana naye, ndakatraya nepesi pandogona napo, hama dzake dzisingamuchengeti, ndichimuchengeta ndichishanda. Amai vangu havana kudya mari yakadyiwa nemurume wangu, havasati vaidya ini amai vangu vakandizvara semachengetera ndakamuita. But iye akangozondirasa, akandisiya ndichitambudzika ndine pamberi, achikondewa kupa 10 rand yekuti ndikwanise kutenga vheji kana kutenga magesi. Mumba mangu chaiwo ndandotobika neplumber stove. Parafini chaiyo ndaikondewa kuitenga yekuti ndibike parafini yacho ndinotenga 20 rand. Ndaitoenda kumunhu ndoti ndokumbira munhu afuriwo parafini kana muinayo. Munhu anziradzisa nditengerawo 2 lita yeparafini, but yasingashandi kusvikira mukupona. Alright, Pao. Uchipiwa mutongo we10 years, taiona uchipiwa mutongo we10 years. Wakatasa mutongo uyu wakanzwa sei? 10 years. Mutongo uyu wakandirwadza, handidunye, but through nokudzidziswa prisoners jail, program yandakadzidza muno mujeri, ndakangoti Mwari ngavaite kuda kwavo, nokuti handina zvizhinji zvandakatadza. Ndakazama nepese in my mind nemoyo mangu, ndikuona kuti zvese ndakazama nepese pandogona napo pamwana uyu kuti ararame. Mwana wako ararame. Saka panguva inoyi ndapi mashoko ari pamwoyo pako auri kuda kutaura iwewe, auri kufunga kuti nokuti zvese wataura, programu wandiudza, saka ndoda kuti utaura zvepamwoyo pako kuna baba, kumwana wako, zvese zvauda kutaura iwewe. Mashoko angu andinawo ndekuti dai nyika yandinzwirawo tsitsi, because ndandiri pakutambudzika, ndandiri kunyika isiri yekwangu, kwandaisevenzera kunova iko kwandakamitisirwa. Ndikaita mwana uyu ndikadhambiwa, ndikasiyiwa. Ndakatraya kuti mwana wangu ararame, asi zvisinei ndakatongawo 10 years. Ndatongawo 10 years, ndanga ndichikumbira vapote havanipewo mvumo kuti ndipote ndichimuona sezvandaiita kumunhu wandakapo mwana, because ndaiti panguva yandada kuti ndizive nezvemwana aindizivisa. And ndaigara each and every time ndichibvunza nezvemwana uyu nokuti ndaimuda. Sezvo ndakamutorerwa, ndikatonga 10 years, mwana wacho vakamutora vakamugarisa kusocial welfare. Zvechokwadi vakamutora, asi ndandichikumbira kungogara ndichimuona chete, ndoshungudze mwoyo wangu kuti ndikwanise kugara makore 10 andakapiwa mune zvakanaka, ndisazovawo nezvirwere zvinozondikanganisa kana kuzokanganisikawo njere nokufungisisa. Because neniwo wacho handina mwana, ndiye mwana wangu ega, ndiye first born yangu, ende ndiri munhu aitambudzikawo nepamuviri. Toriwo nemaoperation maviri. Yekutanga ndiye mwana akaenda machubs ndikarambwa. Uyu ndiye mwana wechitatu ndakaita operation. Operation yacho inotogarawo 5 years ndiye ndisina mwana. Saka ndichikumbira kungomuonawo chete
Chandinokumbira kune vabereki vangu chekuti vakwanise kunzwisisa mafariro andakaita mhosva, zvisanyanyisa kuvashungurudza nekuvadya mwoyo. Ndinokumbira regero ndakatadza zveshuwa, ndakatadza kuvateerera, ndinopamidzira kuti wandiregerera, ndakatadza zvakatoitika, nditori mumujeri, asi ndinokumbira kuti wandinzwirichi wandiregerera. Vanombe vachikuona Munhu anouya, baba vangu havasati vambouya, mama ndo vaimbouya, ndo vaiuya ukoti, asi munhu anouya ndibanguru vangu, but Koma baba kana kuti murume wasisi vangu, murume wasisi nasisi vanouya vachizondoona, vakatouya nezuro vaiva vari pano banguru vakazondoona. Unewo zvaungada here kukumbira kumhuri yeZimbabwe, maybe zvaunoda kushandisa uri munomu, kana kuti zvaungodawo kukumbira, kana une zvaunoda kukumbira? Zvandoda kukumbira ndezvekuti ndakatanga kuenda kugarden last week. Ndiri mwana akakura achirima kotoni, chibage, zvakasiyana siyana. Chatongokumbira chandakaonawo chingaita leki ikoko, inyaya yekuzvipfeko kana tichishandisa majombo nemaworksuit ekurima, kozi ndozvinhu zvandakaona zvinotoda ikoko, zvokuti vashandi vapfeke vese vanenge vaendawo kugadheni, kuitirawo zvipfeko zvavo zvavanoshandisa kuti zvisazodambuka kana kukanganisika. Maworksuit anenge ari epingi kana eblue ekungopfeka vachishanda. Ndozvinhu zvandakaona kuti ndakatanga kuenda kulast week. Alright, Pau, nyaya yako inonzwisa tsitsi, inosiririsa. Ndofunga takangoverenga tichinzwa nevazhinji vemhuri yeZimbabwe vaiona, asi tanzwawo kubva kwauri kuti yanga isiri nhau yekuti waida kupfuma, asi waitsvaga upenyu hwakanaka kumwana wako. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tichinzwa yemusikana anonzi Pau. Ndofunga inyaya yandataura pekutanga munhu wese akainzwa, munhu wese akaverenga nezvayo, asi nhasi kubva kumuromo wake Pau anoti inini ndakakanganisa hongu, asi chandaida kutsvagirawo mwana wangu upenyu hwakanaka, nekuti nguva yacho iyoyo baba vanga vandidzinga, murume anga akundiramba, saka ndaida kuti ndingaitaiwo sei. Inini chandaona ndechekuti munhu haana kuda kuuraya mwana. Vamwe vanouraya, vamwe vanopisa, vamwe vanoita zvakawanda-wanda, asi munhu akati regai nditsvagewo kuti mwana uyu angachengeteke sei. Asi zvisineiwo nekuti mhosva yakawanikwa mudare dzimhosva, akatongerwa makore ake 10 years. Nhasi Pau ari mukati mejeri, akumbira akati mashoko anowanda ekutiwo dai mhuri yekwangu, dai baba vauya vandishanyirawo, ndichigarawo mukati mejeri kusvika mutongo wake wapera. Panguva ino hatina zvakawanda zvandichataura, asi kungokuudzai kuti musakangana kulaika, kufollowa nekusubscribewo kuchirongwa chedu ichochi Home Away from Home. Ndini wenyu Pelagia Wokwamupuro.